Wewe mkhaijiri uri kubva kupi wewe? Mukoma wangu ndapfuna nepamaninja apa inenge ndasanguretwa saka ndinomboti ndingopfuna nepamabhanditi apa ndikamboona 2 minutes kana zvikazorambawo ndienda kutongoenda kukongaring. Unoapia too many places in one time. Kerera here atiri zvakadaro pano. Sheto ndinoti gentle vibes ndinogara ndiri action park chufe mirigeta controller alright then pavanotiza vachitisa maeuda isu tiri kuaplya ikoko ingori semu hapana zviri nani tose tiri kukwangwaya imbwa ingachinje unhu chero kaipinza hotera zvinovatera tichavabata ikoko matumbu kwadzinorowa ndokodzomanya mangwana havana swaga iyashabedzi anopa mweya ndishetenzi ndambovati pavaramba kuchinja apanga zano oitwa dinga kwawabva usakande pfumo iwe uchazvipinza magumbo gomba rako uchawira imomo chichavabata ikoko matumbu kwadzinorowa ndokodzomanya mangwana pavanotiza vachitisa maeuda isu tiri kuaplya ikoko ingori semu hapana zviri nani tose tiri kukwangwaya imbwa ingachinje unhu chero kaipinza hotera zvinovatera zvichavabata ikoko matumbu kwadzinorowa ndokodzomanya mangwana havana swaga iyashabedzi anopa mweya ndishetenzi ndambovati pavaramba kuchinja apanga zano oitwa dinga kwawabva usakande pfumo iwe uchazvipinza magumo gomba rako uchawira imomo zvichavabata ikoko matumbu kwadzinorowa ndokodzomanya mangwana